kupanyira vanhu dzimba Hopely Construction Industry Pension Fund nezvimapepa zvenyu zvekoti zvipara muri kupanyira vanhu dzimba. Muri kudiwa napo authority vagari vekuno Hopely uko kwamakatenga land kuna Chiangwa. Iyo Stone Ridge yacho ya muri boundary ne Hopely. Ngunga mangwana kuseni na hapa 7 yako kusika wasika kupezerwa nguo. Yes. Icho. Kulian TV. Atibatike zvechobu. Gore rino iri kuchatotewa zvakanyanya. Muchangonzwa vanhu vakungoti I thought nekuti situation iripo haina kutombomira zvakanaka. Tiri kuona avo vamaona vandaisapo ndiva Minister of Local Government Daniel Garwe vari kubudikira paground kunzvimbo yeHopely kuHarare vachitaura kuti zvoni tiri kudawo kuziva kuti iwewe akupa mvumo yekupwanyira vanhu ndiani paland iyoyo iri kuHarare kunzvimbo yeHopely arunzi akubvumidza akuti upwanyire vanhu dzimba dzavo ndiani iyeye. Ndi local minister of government vanoti Daniel Garwe vanga vari kutaura mashoko iwayo. Saka vati hatisi kuda kupedzerwa nguva, first thing in the morning manya kuoffice kwangu tinge tichitaurirana kuonesana kuti zviri kumbonyatsofamba sei ende zvinhu izvozvo uri kuzviitire chii. Kuchamhanywa handidi kumbonyeba nyaya dzacho dzakawandisa, regedzai ndingobatanidzira. Yamakadai kuteerera muri yeZimbabwe ndiyo channel yenyu Kulian TV. Nyaya idzi dziri kuitika kuZimbabwe dzinotyisa, dzinovhundutsa. Tiri panyaya dzema-amendment dziriko idzi, hazvizonyanyise kumeka sense kuti vanhu votoona vaakupwanyirwa, nekuti nzvimbo dzakaita sana Hopely ndo ma-strongholds eZanu PF. Kune vanoziva Harare, ukaenda kuHarare South vanotozviziva kuti Harare South ndo ma-strongholds eZanu PF, nekuti ndo nzvimbo yakakwanisa kupiwa vanhu zvimastands zvekudimburirana vachipimirwa nhano. Ikoko vanhu vazhinji vanotomukira vachinzi handei makuseni tambofunga kuti timboidedzera musangano nhasi. Saka kwobva kwaonekwa kuchepwanywa nevanhu vekanzuru ivavo, zvinhu zvinotemesa musoro. Ende vanhu vekanzuru havasi kunyatsowirirana nevanhu veZanu PF netimu relocal government iro riri. Nyaya dzavasiri kuwirirana ndo nyaya idzo dzekuti vanongomuka vangodedzera kuti tikopwanya. Last year but one vakambozviita futi vakazoudzwa kuti mukangozvienderera muchiita budaro tiri kukuvharirai. Mashoko avanga vakuudzwa futi naVadaniel Garwe. Chimwe chinhu chinonyanyisa kunge pikisana ndichotemesa vanhu musoro inyaya yekuti council yacho inenge ichiranwa nevamwe vanhu veopposition ndo vanenge vari panyanga ipapo vobva vabuda vachipwanyira vanhu. Zvinotemesa musoro, hatizozivi kuti vari kuda kuedza kuita sei. But muri yeZimbabwe nyaya dzakati wandei, regedzai tipinde mune imwe nyaya. Minister of Sports, Arts, Culture and Recreation, retired General Anzelmo Sanyatwe, was one of the few ministers who came out openly supporting VP Chiwenga to say the amendments were a betrayal of the liberation struggle and should not be adopted. Ndo mashoko aganga aripo vachitaura kuti aiwa hazvina kunaka chose kuti pange pachiitwa ma-amendments iwayo, nekuti ma-amendments aya ari kudedzera kuti 7 years kuextenda nguva yava Mnangagwa yemuofisi inenge ichiextendwa vakutonga kusvika pa7 years. Zvinozowanika mberi hatizozive, nekuti vanogona kuramba vachingowedzerana zvinhu zvichingoenda zvakadaro, nekuti pachavo vanhu ava chavari kuedza kupurufa ndechekuti kuZanu PF hakuna mumwe anokwanisa kunge achinoreplacea President Emmerson Mnangagwa pachigaro ichochichi. Ndo imwe nyaya ilipo iri kunyanyisa kutemesa musoro ipapapa. Saka vanhu vari kuti kana muchinge makadaro, muchinge muchiziva kuti bato renyu rakadaro, kureva kuti hatina rwendoka. Saka chingogarai maita
masiyana nazvo, mapawo mumwe anokwanisa ane capacity yacho yekunge vachiita kana kuti rimwe bato rine capacity yekuti vanokwanisa kusiyirana vakawanda vachingotonga vachienda vakadaro. Zvinenge zvichingoitika zvakawandisa zvipere muri yeZimbabwe, but vaAnzele Musanyatwe avo munhu wekuti akatobviswa kuarmy akaiswa kusports zvikanzi ndo kwamange machabatira muri ikokoko nekudawo kwenyaya dzakawanda dzakanga dziri kutenderera mazuva acho iwaya, vachinzi aiwa tiri kuzviziva kuti pamazuva ageza zvinhu zvakawanda zvamakange muri kuronga zvamakange muri kuplana, saka vakabva vangonzi chimboendai kusports. Vamutsvangwa vakatobuda vachikonfirma kuti aiwa tinenge tagara tiri 5 steps ahead of these guys. Mamwewo mageneral mazhinji ndo vakarasikirwa neupenyu, atichataure nyaya dzacho dzese nekuti zvakawanda zvinenge zvichingoitika. Kwanga kuna minister of broadcasting tava kutodedzera kuti former minister vaJennifer Muswere vari kunzi vakadzingwa basa zvekare nekuda kwekudzinga kwavanga vaita kufire board rekuZBC, apo board racho vamwe vari kutaurawo vemakunga kuti ihama dzapresident Mnangagwa dzavakadzinga idzodzo. Saka pakati kutonzi aiwa idzungu risingaitira vanga vaitawo nenyaya yekusaziva kungomhanyira kuti regedza tingodzinga vanhu, pamwe zvichida munhu anenge atadzawo basa, pamwe zvichida munhu anenge aitawo zvinhu zvokuti hauna kuwiriranawo nazvo, zvizhinji zvinenge zvangoitika zvisinganzwisisike. Saka vakabva vangomuka vakadzinga vanhu, ivo ndobva muko vakadzingwawo futi paposition yavo iyoyo, vakabva vangoshiftwawo vakaiswawo kune chimwe chiministry chisinganzwisisike kuti chiministry chinoita nezvei, vakabviswa paMinistry of Broadcasting Services. Ipapo pacho pavanga vanganyanya kumera muswe, ende muri yeZimbabwe yakaratidza kuzvifarira nekuti vanhu vazhinji vaitaura kuti mukomana anonzi Muswere hatimufariri zvamuchose, pane zvese zvaanenge achiita hatinakidzwe naye, vamwe vachiti haasi professional, anenge achingoita zvinhu zvekugodzi kwatsuro, zvakawanda zvinhu zvaingotaurwa ipapo pane nyaya dzese dzinenge dzingoripo ipapa. Saka kuZimbabwe iko zvinezvi kuri kupisa, tinosangana ikoko pachanetsa. Apa ndiri kuona ana Jacob Garivhumo vatangawo kudedzera kuti aiwa vanhu ava hatingambovasiye vachiita zvinhu izvozvi, vari kudedzera kuti tichasangana navo, tichanogarirana mumastreets. Vari kutotaura kuti aiwa tichadedza maZimbabwe ese vopinda mastreets voramba nyaya idzodzi dziri kuitwa dzekuamenda maconstitution. Zvakarewo vari kutaura kuti zvoni kana dziri nyaya dzekumacourts tichange takagarira futi kumacourts ikoko tichipedzerana tiri kumatare edzimhosva ikoko. Vobva vataura zvekare vakati kana nyaya yekuparliament tagadzirira futi kuenda kunogarana kuparliament, asi nyaya dzekuparliament isusu hedu tinoziva kuti parliament yakazonyanyisa kugara yadominata, vanhu veZANU-PF vakazowina vakawanda, nekuti zvinhu zvaiitika apa zvanga zvisinganzwisisiki kuti Chabangu anongobudikira obva ahijega political party, apedza kuhijega political party Chamisa obudikirawo obva ati saka ndakuenda pasabbatical handichada, obva azorora for 2 years. Zvinhu zvese izvo zvaratidza kuenda musango, ZANU-PF ichingoronga ichiita zvinhu zvavo, ma-MP asinganzwisisiki achingobviswa kusara ma-MP mazhinji, vamwe vaingopinda veZANU-PF vachingopinda, vamwe ma-automatic win and contested, the likes of ana Scott Pedzisai Kupwanya vakangopinda zvakangodaro. Vakawanda vanhu vaingopinda ipapapa pasina kucontesta kana kuti pasina kuti munhu anozoita sei kana kuti anoswera achistresseka nekuti achada kuvhoterwa nevanhu vangani. Saka kureva kuti backbone yekuparliament yakagara yabatwa zvakanyanya nebato irori reZANU-PF. Saka hatizivo kuti ipapo vachapaita seiwo, asi chakazondinetsa ana Jameson Timber vakazogadzirawo chikwata chavo after vaona kuti hapana munhu akanga aripo ari kumhanyisana nezvinhu, hapana munhu akanga aripo ari kugadzirira kuti zvinhu zvinge zvichifamba mumafambiro akanaka. Vari kuona kuti regedza tigadzire kachikwata kedu kanorwisa nyaya idzodzi kanodefenda constitution. Ndo pakabva padzoka advocate Nelson Chamisa vachitaura kuti ndadzoka manje padance floor, ndaona kuti hakuna munhu akange aripo achirwisa kana kuti achitamba politics padance floor, saka ndadzoka kunotamba politics sezvo tanga tichingoita mazuva ese. Asi mukutaura kwavari kuita kuti tadzoka kunotamba politics sekutaura kwavaita, vakati zvoni hakuna
constitution. There is no constitution to defend. Inova iyo controversial statement yanetsa mastreets iko zvinezvi kuti how come kuti munotaura kuti there is no constitution to defend, ivo vanhu vacho vatotaura kuti we are amending the constitution. Vakadzoka vakapindura vakati kana ukabirwa mota yako iwewe ukazosvika iri mugaraji mbavha dzakuchinja mavhiri, unopopotera nyaya yekuti vasachinje mavhiri here kana kuti unopopotera kunyaya yekuti ndipei mota yangu? Statements anenge achingotaurwawo ari controversial nevanhu ivava. Politics ndo zvadzingori. Ameno zvinenge zvaakwamuri zvimwe zvacho kuti muzoziva kuti mimi munenge muchida zvipi, munenge muchida kuzoanalyze maanalyzero api, nekuti vamwewo vanenge vachiti tiri kumira naye chamisa zvakaoma kudaro, vamwe vachiti aiwa paasvika apa paakutyisa paakunetsa kuti tirambe tichidairira pane zvinhu zvaanenge achitaura zvese zvaanenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe ndicharamba ndichidzoka ndichingokuzivisai maupdates panapa ndo paCullion TV. Nyaya tine hobo, tine mabhegi nemabhero enyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika munyika yekwedu, ende munozviziva kuti pano tinotopa square tichizivisana chete kusvika zvinhu zvaita bho, kusvika mawana information iri important yamunenge muchida kunge muchiziva kwamunenge muri ikokoko. Panguva ine regedzai ndisatambise mukana ndishandise mumwe mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa vanodawo kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti chi zvave nyore kuburikidza nekambani inonzi Education Research. Kune vanonzi Mukoma Owen, idzo ndidzo shasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Chinodiwa kunge unacho passport yako iri valid. Womeka sure kuti wabata namba idzo dzandakaisa pa flyer apo dzakaiswa dzakanaka flyer rakanaka iro wotaura navo. Ende chimwe chinhu kune vari kunze kweSouth Africa vari kune nyika dzakasiyana vanodawo futi kuvhura makambani muSouth Africa mave kukwanisa kubatsirwa futi neEducation Research. Asi chinodiwa mapassport enyu ngaangewo ane chidhindo chekupinda munyika yeSouth Africa, entry stamp sedha unotravela wopfuura nemuSouth Africa woitirwa zvinhu zvako imomo zvobva zvakufambira, kana kuti handizivi kuti unoita sei kuti passport yako inge ine entry stamp kuti ukwanise kunge uchivapa madetails anenge akakosha kuti vange vachikuregistera. Kune vanobvunza mubvunzo yema-work permit yema business permits kuti tozodii tadada business permit for your own information kuti ukwanise kuqualify kuti uzokwanisa kufambira nyaya dzebusiness permit unenge wadeposit something like 5 million rands mu account yako. Saka kana usina mari iyoyo chimbomera kubvunza zvebusiness permit chimbomhanya neEducation Research enda kuna Mukoma Owen vakubatsire vakuitire zvinhu zvako zvobva zvotanga kutokufambira ipapapo.